Right in Zimbabwe, inini amundakamirira bombshell television family guys, ndinongopa kutenda kune support yamuri kutipa kwese kwamungange muchitibata muri kumativi mana enyika nekwese kwamungange muri ikoko, ndinongopa kutenda nesupport yamuri kundipa guys. Each and every day we are seeing my improvements kuma subscribers, kuma comments, kuma kushare kwa video. Saka kana uri munyowani panapa usati wajoina this wonderful family, what are you waiting for? Kusubscribe mahara pachena ndochinja takapiwa pachena kuti chiitike. Ndichingopa kutenda kune wasubscriber nhasi nevamwe vakasubscribe kudhara vari returning subscribers. Ndisikade kunyanya kupedza nguva, rega ndipinde munyaya yandauya nayo pano pabombshell television. Tinopa nyaya dzakasiyana siyana, nyaya dzinenge dzichangobva kuitika, nyaya dzinoitika munyika medu nenyika dzakatikomberedza, dzese tinongokupai pano pabombshell television kuti musasaririre malatest ese mumanzwi kubva kuno kubombshell television. Nyaya yandauya nayo ndeyajedza. Pane mapictures ari kutenderera painternet, pane mapictures ari kutenderera pasocial media ajedza uyo akarara apo kuti ndikuradzei mamwe mapictures acho munyatso kumaona. Jedza akarara apo achita ndakafa kudai so hatisi kuziva kuti iart here, but pane mapictures ari 3 mapictures acho ari kutenderera. Dakuradzai then mondudza kuti what do you think in the comment section, kuti kune vane macontacts ajedza ngavabvunzawo kuti chii chiri kuitika, tigare taziva, hatisi kuramba tichiita zvinhu zvekufungidzira, nekuti zvinhu zvinenge zvichisiririsa kana kuri kunzi ashaika. Hatizive pamwe maybe kutsvaga content, kutsvaga kuita se mbotaurwawo macelebrities edu emuzimbabwe, they can go to any extent kuti zviite se zviitike sezvavanenge vachida, but right now pakaipa mapictures ari kutenderera handinafara nawo, nangoti ndipe mafans ebombshell television. So mapictures ari kutenderera ndeayo andakuisa pascreen apa ari kubuda apo, ayo ndiwo mapictures ari kutenderera ayemukomana achita se achizobuda last picture rakadai, so hatisi kuziva.